Patricia Jack asungwa mushure mekunge anzi ari kuita cyberbullying maititi, but kusungwa kwacho inoita kunge kidnapping, vanhu vaita kujamba jurawo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanhu vese vari worried kuti Patricia Jack waita live achiratidza vana Tafadzwa Chidawa vachijamba jurawo kuzvishavane. Kuri kunzi akaita maititi cyberbullying, vachibva vatumira vakomana vakamuudza kuti haapabudi, vari kutomutumira vanhu kuti vamusunge. But chinhu chinorwadza ndechekuti vanhu vari kutoona kunge this is very normal, she deserves kuti asungwe. But masungirwo acho mapurisa handiti anosvika onoka pagedhi, ivo vovavhurira vosvika paya vobva vati you are under arrest, vokupa warrant of arrest. Asi zviri kuitika ndezvekuti vanhu ava vaita zvekujamba jurawo, vasvika ndokuedza kuvhura dhoo, patozoitika kutsutsurusana vachisunda dhoo kuti rivhurike. Why do people find government sponsored violence through excessive use of force funny? This should be condemned at all levels, whether you like her or not. That violent police force you are applauding will behave like that to you or someone you love one day. Common sense is it's not a gift, it's a punishment, because you have to deal with everyone who doesn't have it. Document kupa pane umwewo ari kuti vedu weka zviri kuratidza kuti munhu wese haasina common sense. Zvinhu zviri kuratidza kuti munhu is being attacked, imimi muri kutofara. Kwaivo maititi vadarireiko kubva vashandisa violence panyaya dzekubasa? Handiti zvinhu zvepafacebook, ko handiti ndo content dzacho, ko kuzotumira mapurisa nekuda kunoputsana nedhoo raPatricia, ko kana mwana akaurawa, zvine basa reiko zvinhu zvepasocial media? Patricia Jack akabuda achitaura kuti iye ari kusapota munhu wese akabirwa mari namaititi kuti mari idzodzo dzibude. She took it upon herself kuti zviite kunge zvaatova personal. Kamuchacha achibva amutuka akati iwe Patricia Jack wakarara nababa vako. Zvinova zvinhu zvinorwadza zvisina maturo kuti zvitaurwe. Ketina ati vedu weide tagona kuti tiburitse Patricia, gather all videos of international thief bullying Patricia. She's sleeping mukati and going to court tomorrow morning, arrested for cyberbullying. Hurere zemurembwa pawawa. Inbox me or send all the evidence to my WhatsApp or to my deco. Operation Kamchacha must fall. She's the biggest bully. She told us kuti Patricia slept with her father. Kamchacha muningirikini une shura matongo. Urewozana. She thinks she runs Zimbabwe. Uridofo indamdziko rangu kururimi rwangu runorema kana tichitaura zvema private parts imiga ndinotonzwa kutya chaiko. So vamwe vari kuti iwewe ndiwe unoramba uchiti Patricia go Patricia go Patricia, but iwewe uri ku island, uri kure. Mapedza ipapo momusundira musikana obva asungwa. Recently she went iye Patricia Jack kunotarisa kuti shopu yaJoey iri kushanda here. Ndobva asvika kuya akabva aita live achiratidza kuti shopu yaJoey iri kushanda ndiko kubasa. Saka zvekunzi kwai Joey mbavha vakavhara shopu yake chichichi zvese zvine zvitogwa namaititi musikana ari kutumwa navanhu vari kunze kuti avaitire zviri paground. Opiwa mari yebhazi okwira kubva kuShabani onoita zvinhu zvaanenge atumwa. Asi kana tasvika panguva yekusungisana, iye ndiye anobva aenda kujere, vaya voramba vari panze. Saka vanhu vari kuti imimika kana makapenga muburitsei, hamubude zvamanje manje. Sorry yenyu ndokuti mupfidze majaira kupemba mastars naFeli. Zvino this time mopa machete, vamwe motoorera Europe vaZimbabwe. Ichakuremerai. Chero akabuda hake asi anenge ambomurara. Vamwe vanoti anozombosvotawo iye. Unozombosvotawo iwe, une utsinye, unohakira, hauna kutombosiyana nemuroi. I guess Mighty is regretting every minute of her life. Kuisa munhu akaita sewe padhuze iye Ketina. Itawo semunhu kadzi uchiziva kuti munhu ane vana anoda kuchengetwa. Ane vana vanoda kuchengetwa. Kutaura chokwadi zvakusvota izvi. Kweiyo hondo yamaititi
naKetina haiperi here. Ndozviri kutaurwa nevanhu vakati weKetina unongohakira maititi vazodai wapindira maititi vazodai so wapindira wasodesa chijuzi wabata madhoiri wajamba up and down uchipindira nyaya dzevanhu kwauneti here. Maititi is a single parent who is just trying for her children kuti avachengete, asi imimi munee muchingovatsvaka. When she came out of prison she decided kuti she wanted peace, but imi macelebrate ekuZimbabwe munenge muri busy kutsvakana namaititi muchida kuvarwadzisa. This is just reaction. Kuvoita sei? Voramba vakanyarara here muchivatsikirira makamanya-manya nenyaya yemwana wavo muchiziva kuti zvinhu zvevana zvinotsemura mwoyo. Saka musikana ari kuenda kukoti muzuva ranhasi ndokuri kunotaurwa nyaya yacho yekuti zvakafamba sei. Vamwe vari kuti iwe tafadzwa chidawa, why musingaiti an arrest iri clean? Why uchiita zvekujambajurawo uchiratidza kuti newewo zvekumbavha ndo zvaunoita? Kamuchacha akaratidza kuti iye anogona kushandisa any force iri muZimbabwe kuti imusapote panyaya yake. Anotamba nevanhu vekuprisons since anga ari ikoko. Anogona kutaura nemapurisa, anogona kutaura nemaCID kuti vamubatsire. Zvinova zviri zvinhu zvakanaka kuwinza vanhu vemutemo, asi dambudziko riripo nderekuti vemutemo vacho dai vachizviita kanenzira yakarurama. Please do leave your comments on what you think about nyaya Patricia Teki. Kwekupedzisira uku ndichaisa nyaya yake achitaura kuti anofila sei about Maititi, then ndozoisa vanhu vachikwachura madhoo vachijamba majurawo vachipinda pamba paPatricia Teki. Zvinhu zvacho mumastreets muri kurema. Anyway, panapa chiro mukaitepi pano ndipe guwa raFelistas ende guwa racho riri personal. Tiri kugwa ndomuvenkesa zvingaiti panditi ndakavatana baba vangu uya kandisungisa zvino ipapa ndiri kuti ndiri kunoku nai pano ndipe guwa kana wakatukwa nakamuchacha I'm on your side, kana wakabirwa nakamuchacha I'm on your side, kana wakabhuliwa nakamuchacha I'm on your side. We are anti-Kamchacha. Yeah, we tinovariwa nakamuchacha. Imimi vemukando vaya vatiri kufambira nyaya dzenyu dziya dzemasamonzi. Vemukando uyai makawanda zvanzi Felistas, you are a coward. Felistas, you are a coward. Mapurisa maCID kutaza kubata papa nema-drug dealers kujamba jurawo. Are you CIDs? Are you CIDs for Felistas? Felistas, you are a coward. You are a coward, Feli. mangozvionerawo kuti hapana arrest yakadai so iabduction chaiyo. Ari kuzvitaurira ega kati Felistas uri coward, ndiwe wauya nevanhu ava nekuti kwai vaonekera pajurawo zvakaoma.